Yes, mkoma Jeff Judah. Morning, Zimbabwe. Makati pa point 5 studio. Aiwa, isusu tiri kufara amenoti kuri sei kwamuri ikoko. Inini handifari kudzambara tazoona kusunungurwa kwedu tose. Mkoma Jeff Judah mune nyaya yenyu hanzi muda kuti point 5 ivharwe kaimimi muchingotuka vanhu muchiti vanhu mabumbu hanzi you are being racist and tribalist. Zviriko because vanhu vanenge vachitaura matauriro avo. I was texting a message kuna Godfrey Tsenengamu. So ndandichimupindura ndakati my brother usanetseke hako nepolitics dzekuZimbabwe. Denda ndirini iwewe Godfrey Tsenengamu. I would rather concentrate nepolitics dzekumusha kumusha kwangu nokuda kwekuti home is best handizve. Everybody should have that feeling yekuti home is best. Ndakati iwewe Tsenengamu unozviziva kuti uri muBrandaya, uri muNyasarande, uri mubva kure, kuti Tsenengamu hachisi chishona chichawa. Rather than forcing yourself to do politics dzemuZimbabwe, since home is best, wanga wadiwo kuti uite politics dzekumusha kwako nokuti zvinhu zviri kukunetsa unogona kuzviterwa nemhepo dzinenge dzichikudana kumusha kuti uinoitira politics dzako kumusha kuMalawi. Because I can actually say that you are a good politician but you are doing it in the wrong place. Unofanira kunge uchidziitira kumusha kwako. The moment yaunoda kudziitira musha usiri mako, isusu varidzi vemusha toita kutoti munhu uyu ane ngozi. So I was trying to tell him out of love, nchiti aiwaka unozviziva kuti iwewe chaizvo iwewe uri muBrandaya, uri mubwedi. So akaenda kumusha kwake murume uyu anonotambirwa nemufaro, anotoita maybe even president of Malawi. Than that he should force himself kuti ndakazvarirwa muZimbabwe, saka ndakuti ndakazvarirwa muZimbabwe ndakatora chitupa ndakadzidza imomo ndoda kutoitonga Zimbabwe, ndoda hazvisenze izvozvo. That doesn't work. If he looks around anenge akatenderedzwa nevamwe vake ivava vane masinema echiBrandaya ekuti vana Fanta, ana Muhammad, vanani and so on vachimufurira. I was telling him kuti ashamwari, hey, makazara yenyu muZanu-PF but kunyange wakaita minister in ZANU-PF, nyika iyi haimbofa, even Mwari wokudenga haambofa akakuropafadzai pamusoro penyika yeZimbabwe, because munhu wekuMalawi ane blessing yekuMalawi. Munhu wekuZambia anotakura blessing yeZambia. Munhu weSouth Africa ane blessing yake yekuZambia. Azviite kuti munhu wekuNigeria neblessing yeNigeria auye isikuita blessing yeSouth Africa. Hazviiti. God will bless Nigeria ari kuNigeria kwake kuti anzwisise chinhu chinonzi Africanhood. Andidika inini nomweya wangu weZimbabwe ndikada kunozviita muCongolese uku ndichididi azvibuda. I will never be blessed. God will never bless me kuCongo. Mwari anoti munhu wemuZimbabwe if he wants to prosper he must prosper achiita zveuZimbabwe nekuti by nature muZimbabwe. So that is not xenophobic. If it was xenophobic, I don't think the British government, as it is the British monarch, avatodi mumwe munhu asiri weropa rechiBritish kuti aende kuchigare cheumambo. Yes. Vanoti either gumira kuprime minister uko nokumwe uko kune zvekuita negovernance, but clean kunopinda kustate affairs you are not allowed. Zvonzi hazvisi zvevatorwa. So by the same measure nyika yedu yakadaro, uye kwete nyika yedu bedzi, nyika dzese. That is why uchiona kuti muSouth Africa a qualified Zimbabwean born in South Africa, I mean a qualified member in the judicial, in the law, whatever, a Zimbabwean born in South Africa akadzidza akadidi, akanzi you cannot be the minister of justice because iwewe you are Zimbabwean. Akati ndakazvarwa muZimbabwe zvikanzi but by origin
you are not a Zimbabwean, you are still a foreigner. Akatorambirwa izvozvo. Zvino according to the Bible rinoti kudii? Rinoti rudzi rwechina ndo runotenderwa kuti assume citizenship. Ndo zvinotaurwa neBible. That is according to God. Kwete isusu vanhu. Inini ndakaenda kuMalawi, rudzi rwechina rwevana vangu ndo runonzi vaManyasarandi. So inini ndakaenda kuMalawi nemwana wangu inini wechipiri newechitatu tinoramba tiri maZimbabwe. Rudzi rwechina rwakaberekerwa kuMalawi kurotonzi havasisiri maZimbabwe vamaMalawians. That is why you see kuti in the record in the Bible rudzi rwechina sekutaurwa kwakati kwaAbhurahamu, Mwari akaudzwa achidzi rudzi rwechina ruchadzoka kunzvimbo kuno kunichavadzosa back into the promised land. Yandakupa iwewe Abraham. So God could not allow the fourth generation to pass because automatically they would be called Egyptians. That is the standard of God, not of us. If we look into the Bible, kuti Mwari makati kudii imimi pamusoro penhau yecitizenship. Mwari akataura Mozisi akati murayiro unoti rudzi rwechina. Then if you go a little bit back in Genesis, Mwari makati kudii kuna Abraham, Mwari akati rudzi rwechina. So God does not change yesterday, today and forever. Hazvichinji. So timetable yakasetwa naMwari kuti rudzi rwechina. Pane here akazouya achiti Mwari azvichinja? Nobody. So it's a spiritual principle of which we cannot break it, we cannot even modify it, we cannot even separate it. That is according to the Bible. Saka ndakasangana nemunhu wekuMalawi anoda Bhaibheri, ndinomuti zviverengere kuti ndiri kuti kudii mutauro wechichawa, zviverengere iwewe mutauro wechibumbwa, zviverengere iwewe mutauro wechirungu, zviverengere iwewe mutauro wechinyanja, riri kuti kudii. Alright, chitiverengerewo mutauro wechishona kuti Bhaibheri, the word of God, riri kuti kudii about citizenship and adoption. Hazvireve kuti inini handitenderwi kuenda kuMalawi kana kupi kunoshanda ikoko kana kunovaka kana kuda kunoroora ikoko kana kunofira ikoko. Tikutaura about nhau yekubata ushe hwenyika. Yes. That's how it works. Iwewo unogona kubva panapa iwe DJ Wall wakaenda kuBritain wakanotsvaga citizenship yekuBritain zviri constitution ikoko. You will never be a British. Mwana werudzi rwechina ndiye muBritish. That is according to the Bible. Yes. Now the Bible is the greatest supreme book. That is why munhu makaenda kukoti zvinonzi simudza Bhaibheri uti mashoko andiri kutaura yese ndezvokwadi. So the Bible is the final word. Ndosaka uchiona kuti pamadays atsvangirai achiaccuswa pamusoro treason charges. The most popular lawyer, ndofunga momuziva uri Jeff Bezos, akapinda muZimbabwe ane two things, a dictionary and a Bible, raakapinda naro mukoti. Vanhu vakashamisika, akapinda mukoti tsvangirai achitongwa nemabhuku maviri, a dictionary and a what? And a Bible. Ndo zvinhu zviviri zvaakapinda nazvo. Akakunda ZANU-PF charges against the tsvangirai using the Bible, which is the word of God, and the dictionary, which explains the meaning of the word. So, inini kana ndichinge ndichiita politics, I go back to the greatest formula kuti Bhaibheri riri kuti kudii, Mwari akamboti kudii. That is where we settle the matter. Yeah. So vanhu vari kuti I'm spreading xenophobia. Saka Mwari wakudenga ndiye ane xenophobia, kwete inini. Because Mwari ndiye akataura ka. First time kuna Abraham kuti rudzi rwechina ruchadzoka panapa. Kuna Moses aitaura naMwari. Mwari akataura akati no, generation yechifo ndo kune xenophobia kwete kwandiri. Saka a person cannot be a Christian then at the same time refuse the standard, the principle,
the limit the word of God rikupa any instruction nokuti shoko raMwari rinobva ritaura kuti izvi zvese izvi zvakanyorerwa so that the men of God akwane pabasa raMwari for reproof, for recorrection, for edification, for sanctification. Ndo zvatinotenda inini handisi pastor kai. Yeah. And some of these people are not xenophobic. They are pastors who don't know their Bible. Chavanoziva chete ndechokuvhara vanhu vachiti isai mari dzeoffering. Aiwa, it doesn't work like that. Ndosaka uchiona ma-Egyptian government, when they started oppressing the Israelites, Mwari haana kuti vane mhosva, aiziva kuti hamusi munyika mavo. Moses haana kutumwa kunzi enda unodefenda ma-Israelites agare muEgypt. Akanzi enda unovatora vanhu ava vane kumusha kwavo. That was the message of God, kuti yes, muri kunesana naFaro vachikudzvanyira vachiti but mune kumusha kwenyu. Go home. And God had to lead them. Pakaita vamwe vakange vasingade muhurumende yaFaro kuti vanhu vatenderwe kuenda kumusha kwavo, kuti hamuende mimi kumusha kwavo. Zvakafanana nokuti mabranda ese muZimbabwe akati tada kudzokera isusu kunyasaranda kumusha kwedu, peita hurumende inoti hamudzokere chete. Handi muri kupaona vanhu, garai chete muZimbabwe, garai chete muchitirimira mapurazi muchichera mugodhi. Hazvibude zvakanaka. We can't do that. The problem inoita kuti varume ava varambe nyika yavo inhau yekuti hazvina kumira bho kuMalawi nekuZambia. Inyika dzakatukwa dziri cursed. Ndosaka uchiona n'anga dzese dzana mudharave anonzane munomutani kai munyasara ndo branda iwo ari kugara kuchitungwiza munomutani kaufera. Kafela, yeah. Asiri yebedzi dzakazara n'anga dzekuti inini baba ndakauya nemushonga wangu kubva kuMalawi, ndakabva nemushonga wangu kuMalawi, ndinopa vanhu zvikwambo, ndozvanenge ndezvekuMalawi ka. Ngwani vanotaura wana vavanhu. Yeah. Inini ndiri muchawa, ndinopinda mumvura, ndinouya nehove, inini ndiri muchawa, ndinopidiguka kuita mvuu, inini ndiri muchawa. Vanenge vachitaura zvekumusha ndezvekusha kwavo. Inini ndiri muchawa, ndiri chigure, inini ababa, inini ndiri chigure, ndinolala kumakuva, ndinodya nyama mbishi, inini ababa, inini. Handikuona vanenge vachinyatsobwidirika muubwidi ihwohwo mulanguage hwavo, ubwidi unyatsonzwa kuti pana paive kuti a strong bwidi pana parakasimba muubwidi hwaro. Iri ndo branda remabranda hari nyari kutaura branda hwaro. That is good. Nothing wrong about it. They should be proud of who they are. Anatsenenga. Yes. Vachibhilivha kuti home is best, kwete kuti musha wavamwe wavo. Uyu wavo unozonzi ndewani. Ndewani manje weMalawi. Right.